Fikai ana ndime Takamira anonzi Chimombe Finals ana kuuya kudare renyu ashora dare renyu iwo ana kana wakutaura nyaya yako kunoti simudzei izvi asi kuti kana paina anokutaurira anokumirira kutaura kuti kana makutaura munosimudza izvi kuti dare rineri rakakura rinzwi zvinamere zvamunenge muchitaura Tangamire nyaya iri pamberi penyu nyaya ndeyekuputsa dzimba dzangu nekuwaka mumunda medu yanembo dzenyu chitupa nemarendara kutaura zvondi ana Fikai achitaura kuna Finals Shumbu yasina kuuya ukama hwenyu na Finals chii? Finals handimuzivikanwa. Okay. Sa chiite motaura imimi kana ndiwo taura. Uchiuya padhuze kana ainambopinda here mudare akambopinda pamusoro imamo inakuti akamboya nayo ya Jeffrey Fikai na Anna Fikai saka makamutaurira kuti rega undotengesa ndini Christopher Fikai Christopher saka Jeffrey akazvidza dare renyu haana kutotedza zvamakamuudza iye aiti muzukuru yandi akabva asvika patanga kuzoputsa chidzimba akatoputsa bedroom hombe ranga ripo ranga ine 5 rooms goti hozi goti kitchen saka iyo batora zvidhina izvo zvobva atitara mupenzi obva atototanga kuwaka mumwe musha watakakuwaka wandopa level garden ndekupi Banana taitaura negarden ranga iri yabva pasi iye munhu ane zita ratazomangarira nhasi asi zvinokondereswa Jeffrey zviya ndiye akati akatengesa akaramba paipa akanda ndaundogadzirisa akatengesera umwe munhu wekunze ndo Finals ndiye akatengeserwa saka kunotoda kuti mapurisa aende kawo kuti watondomumisa uye mabedroom akaputsayo imari pa 5 room akaputsa 3 nekitchen nehozi garden ramakamumisa kuti siyana nazvo haichatorimiki mandezi achera zigomba garden imomo ende anodeedzera zvaanoda achiita zvinhu zvake zvaari kuita ipapo kuti ina handimiswi nemunhu isusu tinotunda chechi yechipostori autoti mapostori haana nebasa rese pakurarama n'anga ndo namba 1 mari muzivo chaiva indotaura izvozvo saka tiri kuona kuti simba irororoka aruripiwa amenoti aruripiwa naye saka isusu takati mai toita sei changamiri warevhura nyaya iyi isusu taakumurwisa munhu mai ndio akatimisa vakati hamusi pamusoro pemutemo siyai achere gomba siyai apwanye siyai aite zvese isusu toenda pachangamiri saka takazomuvisa mai kuti rega tidzokere pachangamiri mutsvaga marika yekuti mapurisa anga achiuya neyo ane mombe Jeffrey ane mombe kwaari kumba kwake kwaanogara kwaka nekuti Jeffrey ndiye akaisa munhu koma adi kumudaidza Jeffrey nhasi kuti auye nekuti hapana Jeffrey ka ndiye atengesera munhu pamba apa handiti saka Jeffrey ndiye anofanira kuti amise ataifanira kuti tinge tiinaye mudare kuti amise munhu wake uye achitorerwa zvinhu zvekuripira dzimba idzi nezvese zvakaitwa Jeffrey ndiye aidiwa pamusoro echangariro tirikutoona kuti mukoma wedu tinowaziwa kubva pakutanga mashiri kuse ndo wari kutopa munhu yedu aidi kuti ita kudare kwacho kuzvidza kwaita nhasi kusauya ndio wanenge watoti usatoenda ikoko
mbele jamani indaantu na kuti dan mama tera kana jamani ndio akalwadze swau aya ndio swala za kwa ndio ajasunga na leta huyu yakupara mosha yakuita zilizi yapana kusumwa yapana kuchaji ye final zani ani mumbere ari chi final sani tombozi anogara kupi ku village 38 kuchitungisa ndio kumusha kwa finance ini ndakatoona ini mbuya wacho asi ndakatoona echichera gumba kairosi ndikatombomubvunza akati nararai ndikati ingwa ndakabva nekudare wangosi mweri kudare ingwa nangwarimo achibvati nyararai usoendarera marevhu rachanga angani makagara kwekupedzisira akatozvinzwa wainya kutenga iti ndozvandikuti Jeffrey akabatwa Jeffrey ndiye ari kutuma finals kuti aite chi ndiye Jeffrey ndiye akadya mari Jeffrey ndiye anofanira kuti abhadhare beki finals achimupa mari yake saka ndikuti Jeffrey ndiye anofanira kuti patakaitonga takati Jeffrey akaramba achienderera anoita sei hatina kupa izvozvo amusina kuzopa akanga abvuma kuti handakundobvuma kuti ndodakundogarisana nemhuri yangu pasi imimi mukamuti iyo minda yanhaka nekuti mai vangu vatsanangura kuti ndakauya 1960 chakadaro ndikapiwa gadhe nasekuru ndikapiwa munda nasekuru iye waari kuda iye kutora nhasi saka makamuti munda wenhaka musirano saka munda uyu hautengeswi abva atoombera kati saka ndozvatoti ndiye ane mhosva manje ngoti mabharani pamakanyora mabharani angadai akanyatsotaura kuti Jeffrey adai auya ndiye munhu ane problem anoda kuswinywa Jeffrey akatswinywa imimi ipai value yezviro zvakapanywa so that muripirwe value yezvinhu zvakadii then toenda kuna Jeffrey toendesa kuti bhiri rako iro munhu akapwanya ari kuita zvakati tinoda kuvaka imba bheki zvayanga iri nekuti nhau yatiri kuumbira ipapapo pane mwana mukomana aakuma 22 years ari harare hake asi ndiye akatsidzwa ipapo kuti chero akazouya kana ari 30 years kana 40 years ndiye achagara ipapo saka Jeffrey ari kuzviziva iye nyakutenga akaudzwa ari kuzviziva asi wari kungoti tichaita zvatinoita taurai henyu masi tinoita zvatinoita papa tatavasiya vachitowaka toda kuti titume mabhiridha andopwanya andauri mabhiridha mapurisa andopwanya ndunga Jeffrey akanyatsa kusungwa zvakanaka ndiye achastopa munhu chikonzero chinoramba kuti munhu aramba achiita izvozvo ndiye Jeffrey saka Jeffrey ndiye akatengesa akapuhwa mari kana kuine ng'ombe dziri kwani futi waJeffrey saka ng'ombe idzodzo dzinofana kutorwa dzese idzodzo dziripire zvinhu zviri kuitwa naye zvaakaita kuti atengese nzvimbo iyi saka Jeffrey ndiye anofana kuti atorwa zvikarengedzwa izvozvo acharamba achidini achiita wakati potei kuseri ngazviitwe wouya wotora futi akati Jeffrey panouya Jeffrey ka pane nyaya yekuti uyu ari kuvakwa ndiye akapasa midhuri yese inenge iripo saka anapfikai pakuti dhokotera munhu akupasa musha saka ndaifunga yangu kuti ndiri kutarisa kuti iye ari kupasa akanga ari munhu padare rakatorwa but iye akaendera mberi kupasa ikokoko itori mhosva iyo yekupapasa iyo icriminal manje iye ndiye achadzoka kune criminal hatitongi criminal ndokuti handiri kuuya ikoko pakupasa iyo icriminal especially kuuya kupasa uye munoenda nejudgment yedu iyo
mondoripota manje kupolisi kuti apaza musha wani wambuya handiti yoenda ku criminal nekuti isusu hatibvumiri kutonga nyaya dzine criminal element nekuti munhu haubvumiri kupaza musha especially wechembere dzakadarizve wondopaza muimba yechembere yakadarizve inyaya yekuti kungoti mabharana haapo taitonyora tsamba kumapurisa kuti tine nyaya yechembere yakadi yakapwanyirwa musha wabatsirei anotoenda kundosungwa munhu anobvumirwa kupaza icourt order ndio inobvumirwa kudi kupaza. Saka isusu taakupa court order yekuti andopwanyirwe iye, but iye kupwanya kwaakaita icriminal. Murupanzwa here, murupabatisa dai anga aine court order ndo yaibvumira kupwanya. Munhu akapwanya imba yemunhu asina court order itori imhosva iri criminal, inotoisa munhu mujeri. Isusu zedu isivo tinobhadharisa munhu, hatiendesi munhu mujeri, ndo masiyana acho criminal. Anomupanzwa. Saka turuti isusu yenyu mabharani wangu ari kunhamo nhasi, asi makasununguka kusimuka. Tikakwanisa kunyora tsamba here kuti waende naye kupolisi? Hapana anonyora nhasi kapa. Mukwanisa kuzviita mande, mouya mopuwa tsamba yekuenda, but imimi enda mundomangara kuti akaputsa imba yani yambuya, kana kutoenda pakoti chaipo. Wangoenda pakoti handiti, but inoda kuthrough mapurisa polisi. Mapurisa ndo anozoendesa kukoti. Endai mundomangara iyo. Chimwe chandatoda kuziva changamberi chekuti iye ari kuuya achihwanda sekuti muzukuru, asi muzukuru mufemiri hapana munhu anomuziva, zvokuti hati kutokutwa naye chinzi kwangu kuti anga auya muno tanyatsotaura naye takafesana, iwe unyatsobuda pamberi penyu kuti baba pandakapatengeserwa zvakati. Achazozvitaura ndo zvatoti chiendesai mundomangara izvozvi, muchibva musazodzoka. Endai pamapurisa mundomangara muina mbuyawo wakapwanyirwa chii, izvozvo chete ndo zvamunototaura. Munotonzi maakutoenda nemupurisa anondoinvestigata, maakutosungwa akutouya kukoti handiti. Asi iye yekuramba acheka uyu ane mhosva ndiJeffrey ndiye anoda kuti tibate manje akubhadharei mari dzenyu dzemba yenyu yakadi yakapwanya, nekuti munhu waJeffrey. Umusha wakapwanywa ndokanga uri musha wamai waJeffrey, ndibva mati nhakamusiranwa afani kutengesa. Tikazoenda kumapurisa ikoko asvikeera chizodoti nenyaya yekuti musha wangu wari wamai wangu saka ndakapwanya. Okay, mamusina kupajekesa kuti musha ndowamai wake, kuti kune muzukuru mukautori mwana akashaika, baba wacho wakashaika, muzukuru yari pasara, mai wacho vamumari vose vataura kuti musha uyu ndewakautori nekuti Jeff ane wake newana. Saka muzukuru iye ndiye anofanira kuti andomhangare manje. So that mwenge iye muzukuru otaura mese mochipa mawitness kuti ndiye akasirwa chii musha. Murupa bata waita zvakanaka, nekuti isatofunga kuti musha uri kupwanywa ndowambuya. Saka kana uri musha uyo ichokwadi anotaura kuti ndiri kupwanya chii musha wangu ini. Asi manje imi zvamurikutaura kuti musha uyu wakasirwa muzukuru uyu anoda here kundomira kukoti?
saka muri kuona kuti panobva paeka iye muzukuru kana asingadi kundomira kukoti imi muri kupindapo pakaye nawe ndiripo mambo ndekudai ndo zvatoda kuti tione dhuze izvo zvasina kujekeseka iye atitsanangura jefu mafoni zvimo wana mai wakatemerwa kumunda kwavo munda zvegadheni redu izvi rimuyadi nemwe pisi yemunda yerimuyadi saka pamukataura jefu makati bvamatoti handine mabhanana angu arimo jefu asoaita sei akwagumira enda unosiye mai warime gadheni ravo ndiro gadheni asi rafuma racherwa chi saka ngatingodhirei negadheni tosiya imba nekuti imba haisiri yani ende haina munhu anodi anondoimiririra takitenga munani zviya 27 gadheni isusu gadheni ndoratakati rambuya wanditi ndoratakati asabate nemusha wacho sechangabei vamati inhaka yasekuru zvapapa wako jefu waita zvaunoda asi mai wako iwewe namai takangowakira musemiyadi ingori semiyadi saka akutengesa musemiyadi namunhu kuti stiri pamusoro avari pazasaka penyu haasi kutengesa ka zenda hasi eka apo pake apo ndopatiri kuti isusu pake pacho panonetsa asi gadheni ranga riri renyu meseko tinori project handiti pamusha pake apa hapadi apa hatikwanisi nekuti hapana akamiririra pamusha pake apo ani munhu tiri kupanzwa ngatijekeserane budisai nyaya pachena kuti tibatsirane zvakaita pawakira ikozinesi pavakira ikozinesi mutori muyati mugadheni macho imomo kuti just 2 meters kubva pawolo yacho kusvika kupinda pagadheni pamudo pakachera pixel kureva kuti gadheni yacho yange utati tikuprotecta gadheni but hazvizoiti manje bhosi ipapo ndopatori payadvani nokuti ndopanopinda paine pamugoti hapana yadhi panotori nemiti ipapo nyaya iyi yakatome mataurirwo airi kuitwa handiwo chaiwo kana pakuti kutongwa kwayakaitwapo chokwadi chiri kubuda nhasi ichi chiri kutadza kuti handicho chenge chiripo nokuti mukatasa gadheni munototi ritori muyadhi waritoti gadheni ritori muyadhi kuzasi kwake kwaakatowakira iye zvemutoti munda uyu uritori wengo ndewa mai wake wengo watoripo gadheni riri kuzasi kwemunda wamai wake futi raakanzi abve kuzasi kwegadheni kwemunda wamai wake handii ndo zvakataurika pakutanga dai zvo zvakataurika pakutanga kunorima kuzasi kutoisa gadheni kuzasi kweyadhi yemumwe munhu iwe unotogona kubviswa futi iwewe saka kana kuri chokwadi chiri kubuda nhasi ichi tinyatsonzwe chokwadi chacho muriretipa taurai tinzwe unyatsonzwa gorera wewe maipfika imurora iyo mai wajefi wakauya kumba kwangu ndiri tete wakauya kumba kwangu akati tete ndauya kuti ndikuudzei kuti musha uyo hanimbori munhu anombopinda imomo musha ngewemwana ataurwa ana baba wakafara mundege saka namai wacho apo ndio achawa makomanda ipapo kuchengeta musha iwoyo kwete mumwe munhu izvi wakauya kumba kwangu makuseni akati ndikaenda ndinotenda iyo tete iyo nhau yenhaka yakati omei muri kupanzwa here nhau yenhaka kare zvainzi nhaka inoenda kune chii kune hama handiti ndopamaiona wana baba munini hama dzichiuya dzichitora zvinhu zvemufi
dzichidzi iye zvinezvi mutemo wenhaka unoti uyu ane mwana wake ndiani angauya apa padhuze ane mwana wake mupenyu uyu ani murupona ane mimi mitete sehama yani sehanzvadzi yake uyu afa nhaka yezvezvi yakuenda directly kune uyu kune mwana kana mwanasikana kana mwanakomana right aiwa kakatendei tese right saka wana awa wasiwa neuyu wosirwa musha iwo pachezvavo wobvumirana kuti right kuti atunda mukomana kuti inyatsobuda uyu apa mukomana sezvauri kutaura pane mwana right yo mwanasikana uyo osira musha kuti musha uyu wasirwa chii mwanakomana uyu handiti muri kupaona mwanakomana uyu anoita zvaanoda nemusha iwoyo handiti imwe ukama mudii kunze kwekuti pakanyorwa wiro muri kupaona kwete wiro rekuti munosimuka muchitaura kuti akazoti pasina zvinyorwa handiti zvinyorwa izvi ndo zvinokwanisa kuti avakonane kuti right pamba apa imba iyi yakanzi imba yetrust. Saka zvizukuru nezvizukuru zvichadii zvichazorwa. Asi kana pasina izvozvo it means mukomana uyu ndiye muridzi wenhaka, muzukuru haapinde apa. Muri kupanzwa? Saka uyu muzukuru amutotaura neHarare uyu haapindi nekuti uyu achiri mupenyu uyu. Yes. Haakwanisi kuti adye chii nhaka iyoyo. Uri Jeffrey mupenyu. Nekuti Jeffrey mupenyu. Saka Jeffrey manje ane hanzvadzi here Jeffrey? Saka uyu hatitombomudu uyu nekuti Jeffrey haana chii? Haana hanzvadzi. Saka Jeffrey manje ane right yekutengesa musha wani wake ndo mutemo wapo wenhaka. Muri kupanzwa here? Saka imimi musarwire nhaka yababa wa Jeffrey yamai wa Jeffrey nekuti nhaka inani ndo saka muri kuona Jeffrey asikuuya anoziva kuti hakuna ikwamunoenda nekuti nhaka ndiyani nekuti mazobuda pachena indatufukwa kuti imba iri kuputwa ndeyawawa apa anga ine mhosva but apa panyaimba yani amai wake yake haisiri amai wake ndiye mudyi wenhaka. Saka pamusha apa hapanai pawo zvamunogona kumudzivirira uye kuti murwirei mimi muzukuru ari kuiuko ari kuHarare uyo wamuri kuti akune muzukuru ari kukoko watinoda kuprotecta haisiri nhaka yenyu. Endai munoprotecte nhaka endai munochengetedze nhaka yenyu imimi yewana wenyu iyo yemwana waJeffrey kana ndowemwana ere nhaka. Kana dai baba wakazvara wana 8 handiti wana 8 wofa wesa baba wasati wafa. Muri kupanzwisa ipapo? Baba wazofa kwasara munhu 1. Munhu anodya nhaka munhu mupenyu. Wakafa wesa wana zvizukuru zvavo chichi wesa hawadyi nhaka inokodyiwa nechi neari mupenyu. Muri kupanzwisisa? Iye mupenyu iye ndiye anoziva zvekudii zvekuita nenhaka yani yababa wake. Vazukuru ava hawauyi kana dei kuri kutogoyewa. Vazukuru ava wakafa
baba wachiri wakafa sekuru wachiri wapenyu wese wazukuru hawadyi nhaka havaendi padistribution plan anodistributwa mupenyu akasara baba wachike achifa osara iye ndiye anoenda padistribution. So mitemo yaapo yasiyana nekudhara kwataiprotecta mumwe munhu tomutaura tiri kumuchengetera nhaka yake iri kuzodii haana nhaka muzukuru uyu nekuti Jeffrey mupenyu tiri kupanzwisa. Saka ngatiregerei kurwadzirwa nezviro zvatisingadii hamuna kwamunoihwina. Saka Jeffrey apa haana mhosva arupwanya imba yamai wake. Saka patizivi mambo garden iri harisi rekuti wakapiwa naJeffrey kana kuti baba waJeffrey wakatopiwa nasekuru wacho chaivo, right? Garden ndo tiri kudzika kuti pagarden manje ndo patinodii patinoita challenge chetu uko kumba uko ngatisiyanei nazvo. Musaende kumapurisa nekuti hamundoiwini. Garden ndo ratinoita protect now kuti garden haafaniri kuti adi apinda here mugarden akaita sei tijekeserei kuti tikubatsire mama nemichero irimo mapichisi mavhu aduwa saka akatopinda kachera gomba rakatobva panapa kusvika kwamuri nayo tomurutorwa ivhu imomo rekuakisa. Saka izvo anoda kuti andomiswe izvo kuti garden wachiri wapenyawa ndio wakapuwa nani nasekuru ene ndio wanga wachidi wacheka ende mochiita kuti imimi munoda kukombanzetwa chii nevhu renyu rakatorwa mugarden renyu ndo ramunotino chimubata apa tondomupa iyo yake kuti wakatora ivhu mugarden rewaridzi ivhu iri rinoita mari yakati topa mutongo ipapo. atafara nekunzwa tsanongo dzenyu dzaita zvakanaka asi ndine mubvunzo hangu kuti tinomboti tinazi teteguru redu rogara reita vana varo kuti vakawapo mumwe yakawapo rakaita fanike semu stand umwe baba ozofa asi tiri vakomana nemunin'ina isusu uyu munin'ina wanenge bedzi kana akaramayo otengesa pake asi yadhiri imwe zvino basa pake ipapo atotengesa ane right to do that. Pake ipapo pakapuwa ndepake pake ipapo ndepani ndepake hazvinei. Aiwa makagara maigara sei? Hati maigara padhuze nepadhuze. Iye atengesa pake ipapo hapana mhosva anobvumirwa. Ndo mutemo waapo izvozvi wedistribution yeestate. Imi hamumboti because sekuru awo wakatopa uyu kauyu wakapa mese toto wakapa mese muri wairi kudarizvo. Saka it means apa paapake hakuchisisina zita rasekuru paapakewo uyu paapake uyu ofa mwana wakewo pachi pake apa iwewo uchiri mupenyu unongosara uri pani pako hauendi kuti unotora apa unokuramba uri mupenyu uine chii uine pako. Saka benzi rinondoita zvaro ndo nhaka iyoyo ndo kubara kwazvinoita. Vamwe vanobara mapenzi vamwe vanobata chii ende so forth. Saka you cannot hauiwini nekuti ari kutengesa pake. Yakanga isina kunyatsobuda zvakadaro. Nhasi yazojekeswa ndiye azojekesa murongo takutokuti enda mumabhuri ndiye azonyatsojekesa. Saka pagarden munoda kuripirwa nechii? Ivhu rakatorwa hapana. No, it's okay. Saka munhu wekuti ari kusvika chero ari kuakake
unongomuresa vanhu makasimba haitiba iwo haiwa kuda musiyari pake pavakaenda iwo zatsvake murisaka awamirimba saka takutokumbirawo kuti tizive kuti achamiswa sei kuti chirega kukontinya bhozi ngotara nemuromo haawamirimba kukontinya kuchetura jecha toparadza moya mande motuma munhu wani opuwa tsamba kuti waka hako pamusha pako asi usachere jecha mugadheni rani nekuti ukaramba uchichera uchazobhadhara jecha rauri kutora mugadheni remunhu because vati no handidi kuripiwa saka tosimuka hedu toenda okay